Nilikufungane kunaka kwenyika iyo ndichashika kwawira netiti ndichamira na muponesi ndichawa nenyerezi ere ndichawa nenyerezi ere chiremba mumane ruzuwa awira nomukanda pone satowe kumusha ndichawa nenyerezi ere musimba na tenzi noda kuna mata ndiwese muwani weweya nyerezi yakupenya igawe yangu pamusi unachisa kwaso ndichawa nenyerezi ere chiremba mumane ruzuwa rawira nomukanda pone swatowe kumusha ndichawa nenyerezi ere na ususu wa Jesu nomuparukuzo narini Sichandi fatamu mushawe ndarama kutindi kawana nyerezi chirema ndichawa nenyerezi ere chirema mumane ruzuwa rawira nomukanda pone swatowe kumusha ndichawa nenyerezi ere ndichafara kuona usu wa Jesu nomuparukuzo narini Sichandi fatamu mushawe ndarama kutindi kawana nyerezi chiremba ndichawa nenyerezi ere chiremba mumane ruzuwa rawira nomukanda pone swatowe kumusha ndichawa nenyerezi ere ndichawa nenyerezi ere chiremba mumane ruzuwa rawira nomukanda pone swatowe kumusha ndichawa nenyerezi ere. Jesu wangu mudiwa dino uya kunemi mananda andibata chiripo champupuri diwige muponesi kakara kwa nyarara munanditungamira kumushawe kurenga ndimwi chidziwiriro akuchina chechimwe musandisiyendega tenzi mundibatsire ndosimbira kunemwi rubatsiro zverangu mundifukidze ini ngemapapiro enyu ndimwi Kristu ndinoda zvese zvamunondipa simudza waputika rapanyi vanorara zita renyu roye
ndashata ndazara ngezvitema mwazara kunemutsa kunemwi wekuchenesa ini rega uzondirapa moyo wangu mukati zvetsimere upenyu pinda mumoyo wangu rirambe chiwerera kuzondipa upenyu zvetsimere upenyu pinda mumoyo wangu rirambe chiwerera kuzondipa upenyu zvetsimere upenyu pinda mumoyo wangu rirambe chiwerera kuzondipa upenyu zvetsimere upenyu pinda mumoyo wangu rirambe chiwerera kuzondipa upenyu. Tesetai tasewai tapumuka kure ndingaona senyinzira yekuwa mudanga ndirinzira ili umenyu aui kuna baba usineni ndirinzira ili umenyu aui kuna baba usineni datenderezwa nenamo Mwari anondinzwa apo wazhinji wachema dozi wasenyidi ndirinzira ili upenyu aui kuna baba usineni ndirinzira ili upenyu kuna baba usineni kuna Kristu nzira nedi andi chapumuki ondi isa kuna baba kumushawe mbiri ndirinzira ili upenyu kuna baba usineni ndirinzira ili upenyu aui kuna baba usineni ndirinzira ili upenyu aui kuna baba usineni. Ndoda kumukwazisai mose nezita raJesu anogara nekusingaperi. Mukati mezuva ranhasi takatarisana nemhuri. Tanga tichida kushandura mupondo timbotarisa panyaya yevana. Bhaibheri rinoti iko vana inhaka inobva kuna Jehovha. Nhaka iyi kutopiwa chipo chawapiwa naMwari. Ndo zvinotaurwa naMwari pamusoro pevana. Asi zvakare mukatarisa kuna Zvirevo chapter 17 pavhesi ya25 richitaura pamusoro pevana. Vhesi ya25 inoti iyo panapa: mwanakomana benzi anochemedza baba vake, anoitira mai vake vakamubereka zvinovava. Mwanakomana benzi anochemedza baba vake, anoitira mai vake zvinovava. Mukati mezuva ranhasi, vana vaMwari, takatarisa pavana vatakapiwa naMwari. Bhaibheri riri kutoti iko panapa: mwanakomana
kana afunga hake zvechirombe zvekutsvaka zvimwe zvaangatsvake mukati meupenyu, zvisinei nekuvaka upenyu hwake, zvisinei nekuteerera, kuzvihlora, vari pamba, achirespekta vabereki vake, achidzidza, achienderera mberi neupenyu, mhuri ichikura, kana akazvisiya zvese izvozvo akazvifuratira akatanga unhubu, hanziko zvinorwadza mubereki haafare. Mubereki anorwadziwa kusvika pokupedzisira. Mwana kana asvika pakuita zvakaipa mukati meupenyu, makamboona here kuti vabereki vanosvika pakuomerwa? Asi ndafarira zvataurwa nebhaibheri. Bhaibheri riri kutiko mwanakomana benzi anochemedza baba vake. Now, nyaya iri kutaurwa panapa iri kutaura nezvemaemotions anenge akwira, kugumirwa kunenge kwasvika mukati meupenyu, to the extent yekuti iko aparent, mubereki anosvika pakusvimha musodzi pamusoro pemwana waakabereka. Asi makambozvitarisawo here kuti mukati meupenyu ari kunzi mwanakomana benzi uyu anozokurawo otoita mubereki, asi upenzi pamwe akatokura nawo, otoita munhu mukuru. Upenzi uyu hwakagara mudundundu make, upenzi uyu huri muchipfuva chake, zvakadaro zvekuti katsika kaya kaushiri ine muririro wayo anokura nako agotopinda mukati mekuone mhuri yake, upenzi hwakanamatira paari. Saka pfungwa yandinoda kuti tibate panapa ndiye kuti iko ichokwadi kuti mwanakomana benzi anochemedza baba vake, anoitira mai vake zvinovava. Asiwo zvakare mubereki, ndopfungwa yandiinayo mukati mezuva ranhasi, mubereki benzi, kana kuti iko mubereki abva pakutsamira pana Jehovha pakurera vana ava, anorwadzisawo zvakare vana vake. Mukati mezuva ranhasi tanga chida kuti iko tiite focus kana kuti tizembere panyaya yevana vari mukati medzimba dzedu. Musoro wenyaya unonzi iko musaomesera vana. Mwari dai angatikomborera patichadzidza mukati meshoko raMwari. Makazviona here kuti tinotaura nezvemisikanzwa yevana, kusanzwisisa kwavanoita mukati meupenyu, asiwo zvakare kurwadziwa kunoita vabereki, kugumirwa kungaita vabereki. Kana mwanakomana kana mwanasikana aita nzenza, arasika, kurwadziwa ukoko ndokuremerwawo zvakare kunoita vana vedu when we make foolish decisions pamwe pacho mukati meupenyu. Ndakachida kuti iko tizvizive mukati mezuva ranhasi kuti pane zvimwe zvinhu zviri kuitika mumichato mazuva ano ekupedzisira zviri kuomesera vana. Pane madecisions atiri kutora sevabereki zvinosvitsa kuti iko vana vasvike pakuomerwa pokupedzisira kushaya kuti odii. Vana vazhinji tiri kuwana maripots ekuzvisungirira, vana vazhinji tiri kuwana maripots ekunwa mishonga michetura vachisvika pakufa, kwete nekuti iko misikanzwa yake yazomubata mhanda matsipa nezuva racho iroro, kwete, aiwa, asi afunga, anyatsotarisa, akanyatsoona mamiriro akaita upenyu hwake kuti pane mapirinjanjanja minzwa yemupangara, zvakaita bvonyongera ibinda uchiseka purazi radzuda, ari pamusha, asi zvinhu zvakaoma nekuda kwemadecisions atorwa nevabereki mukati meupenyu. Ndozvatinoda kuti titarise mukati mezuva ranhasi. Musaomesera vana ndomusoro wenyaya. Kuna Proverbs chapter 13 pavhesi ya22. Musaomesera vana ndomusoro wenyaya. Proverbs chapter 13 pavhesi ya22. Chimwe chinhu chinoita kuti iko vana vasaomeserwe upenyu, vasashaye pekutangira mukati mekurarama, ndipekuti iko vabereki vanofanirwa kufunga upenyu paunenge uchifamba, vanofanirwa kufunga nekuti vana vangu kana vakuda kuzorarama vega vachatangira papi.
tiri kutaura nenyaya yenhaka. Something chekuti iko mwana awane pekutangira tushoma kana kuti tuzhinji, hameno pamwe mazano. Izvozvo zvikashayikwa mukati meupenyu ndozvimwe zvinokonzera kuti vana vaone mazerere pamberi. Kana wakatarisa mukati meupenyu, wakatarisa mberi, wakaona kuti ndozvitangira papi, ndozvitsinigura sei mukati meupenyu, akatarisa vamwe ende upenyu hwaoma, nyika inenge yakamutarisa ine madhimanzi ayo, asi pekunyasotangira chaipo asina. Saka chekutanga, kana tisingadi kuomesera vana, kufunga nekuti mwana wangu uyo ari kukurawo, angava ari grade 7, angava ari form 1, angava ari kuuniversity, kufunga kuti iko garazviya pane here chandakaisawo parutivi chekuti mwana uyo awane pekutangira mukati meupenyu. Zvakare handi zvinhu zvinorongwa mwana akutonzi apedza college toedza kuedza kumhanya. Aiwa, mwana paafungiwa kuti aitwe nevanhu vaviri vawirirana, mubvunzo mukuru ndewekuti mwana uyu achazorarama sei. Tinei chekuti timutsigirewo apa. Kana tichitaura nyaya iyi, hatisi kukurudzira usimbe vana vaya vanokura vasina kana chavanogona mukati meupenyu, vakatarisa nhaka nezvakaunganidzwa nevabereki. Handizvo zvandiri kutaura izvozvo izvo. Ndiri kutaura zviri genuine, zviri basic pekutangira mukati meupenyu, pamusoro peupenyu hwemwana. Proverbs chapter 13 pavhesi ya22. Vhesi ya22 inotiyo panapa: munhu akanaka achasiyira vavana vake nhaka, asi pfuma yomutadzi inochengeterwa vakarurama. Muri kunzwa nyaya iri kutaurwa panapa nebhaibheri. Hanzi munhu akanaka, a righteous man, achasiyira. Urighteous huchaonekwa, zvimwe zvacho zvinoratidza kuti you are a righteous man. Kuronga kuonekwa nekusiyira vana vevana vako nhaka. Now bhaibheri maona kuti riri kuti vana vevana vako, kwete kuti vana vako. Zviri kutaurwa panapa ndezvekuti vana vako zvatokwana, vakwana, ende waenderera mberi kuti ivo vana vangu ava kana vaane vana vavo vachadyei, vachatangira papi. Hanzi munhu akarurama hazvina kunzi anosiyira vana vake. Aiwa, zvanzi munhu akarurama anosiyira vana vevana vake, zvizukuru. Ndo zvaanetenge akutorongera vana vakwana, vamira pakanaka, vane pekutangira mukati meupenyu. Havaite shena kumeso kana vatarisana nenyika, zvekudzidza zvapera, havatangi kunetseka kuti totangira papi. Vane somewhere, at least somewhere, pekungotangirawo mukati meupenyu. Zvikanzi munhu akanaka, a righteous man, anosiyira vazukuru vake pekutangira mukati meupenyu. Ndoda kutaurira vana vaMwari, mukada kuti mutarise vamwe vana vari kukura, vatoo vanhu vakuru varikuda kuedza kutanga upenyu, munoyasoona kuti munhu uyu ane shungu dziripo mukati meupenyu. Anozama harare, anoshanda siku nesikati, asi chaleka ndechekuti simba zhinji riri kumwiwa nezvakasiyiwa nevakafa kare. Makamboona here kuti mukati meupenyu hwechishona pane saiko rinoitika? Kana makamboritarisa, nyatsocherechedzai mukati memhuri yenyu, munoona kuti kana tichirarama, tinenge tichirarama pasi pababa vedu vakatibereka. Baba vedu ava vakatibereka pamwe pacho vanoita mhuri yavasingagoni kuchengeta. Zvakadaro zvekuti iwe uchitopedza basa unototanga kuendesa vana vababa vako kuchikoro. Vamwe vanoremedzwa to the extent yekutopedzisa rora yamai vakafa kare kare. Zvinenge zvakaoma zvichinetsa mukati meupenyu. Zvakadaro zvekuti unenge unosvika pakuti vana vako varikuda kuenda kuchikoro, vana vababa vako varikuda kuenda kuchikoro, iwewe wacho urikuda kutsvaga kuona kuti zvakamira sei. Ungambovaka apo nepapo, apo nepapo, apo nepapo, apo nepapapo, asi nguva yacho painongosvika pachivanhu chedu, mudhara ati dhii, unoona kuti mwanakomana, mwanasikana anosiyirwa zibhedheni rinotyisa rekuendesawo nekuchikoro, kubhadhara zvikwereti. Ende mudhara akarwara, ukatomuchengeta futi, ukagara naye, ukamuriritira, mari yese ikamwiwa, ende paanozoti dhii unenge usina kana sendi. Paanoti dhii paya wotarisana nevana. Iwo
pachezvako kusumuka kwako kwakutonetsa, kune kwakutoda mapitse kusvikira mhuri yati paunozonoti kwakuda kunopukunyuka, ndo paunotanga kuripita history iya. Dzimweni dzenguva wombva waritrenchwa kana kuti waritaya, hapana chawakaunganidza, pride inenge iripo. Makamboona here? Ndiye kuti at least ndakaendesa vana vamai vangu kuchikoro, mubereki wangu akafa ari mukati memaoko angu, asi chawasara nacho panenge pasina, chawakasiyirwa panenge pasina, chekunyasobata panenge pasina. Ndo pride yaunenge uinayo, and iyi pride yakanaka. Iyi zvakanaka kuzviita izvozvo, asi zvinokunwa wosara usisina, kana stress yotokubatawo. Kana yakubatawo, vanavo vako vanenge vati kurei, wekutanga pamwe ndeye anenge akusenza, ndo paunofawo. Cycle iya yotanga kuti repeat itself. Ndoda kutaurirai vana vaMwari, somebody anofanirwa kuita break that cycle. Yakadare kuti anoshanda nesimba, agozviriritira iye, agoriritira hama nguva ichiripo, agoplana, agoita strategy nesimba, Mwari achimukomborera. Zvakadaro zvekuti vana vake vane pekutangira, havasi burden to each other. Iwo mubereki wakavagadzirira. Zvikadaro mukati meupenyu hazvina guarantee yekuti hapana zvawangazosangana nazvo. Asi kana paine zvawazosangana nazvo, zvinoitika mukati mekurarama. Asi iwe wakaita pako. Ndoda kutaurirai vana vaMwari, kana pasina chauri kurongera vana vauri kufurirana namai kuti muite, kana pasina chauri kuvarongera mukati meupenyu, kana vasimo mukati memaplans, maplans angoripo chete ndekuti vanofanirwa kuzvarwa. Kana zvakadaro, idi Mwari hafari nazvo. Tsvakira vana vako pekutangira mukati meupenyu. Musaomesera vana. Vana ngavawane pekutangira. Zvinogona kunge zviri zvishoma kana kuti zvakawanda sekutaura kwandamboita, but at least something. Ndoda kutaura vana vaMwari, even principles. Vana vanogona kusara nenhaka yemaprinciples ekuti business rinoranwa sei. Iwewe hako waisarana rakakura, but waidzidzisa vana vako at your level, waidzidzisa vana vako kushava, wakavasiyira nhaka yakanaka mukati meupenyu. Asi mukasiya nhaka yekuti iko pakatsvakwa unzi panei, hapana, panotonetsa kuti panganongedzerwe kunzi iko pangaitei. Ndoda kutaurirai vana vaMwari, joko remunhu mutema rinogona kuoma kana tisiri kuplana sevabereki mukati mekurarama. So point number 1, kuti vana vedu tisavaomesere mukati meupenyu. Ngativarangerei, let's leave them something. Let's leave something for them mukati meupenyu. Ngativasiyirewo something mukati mekurarama chekuti vatange upenyu hwavo after we are gone, mukati meupenyu hwedu. Now chechipiri, ngatirege kuremedza vana. In fact, anonzi spiritual burdens mukati mekurarama. Uverenga panapa kuna Deuteronomy chapter 12 pavhesi ya 29, kana kuti totangira hedu pavhesi ya 1, inotaura nezvevana veIsraeri vakupinda mukati menyika itsva yavanga vapiwa naJehovha, yavakanzi muchanoitora, you are going to occupy it. Zvikanzi panapa naJehovha ataura mitemo yese yaakataura kuvana vake. Zvikanzi panapa ndizvo zvakatemwa nezvakatongwa zvamunofanirwa kuchenjera kuti muzviite panyika yawakapiwa naJehovha Mwari wamadzibaba ako, kuti ive yako mazuva ose amunogara panyika. Munofanirwa kuparadza chose nzvimbo dzose apo ndudzi dzose dzamunopiwa kuti dzive dzenyu padzaishumira vamwari vadzo pamakomo marefu nepazvikomo nepasi pemiti. Now, vana veIsraeri vari kuudzwa panapa kuti kana mapinda mukati menyika yamuri kuenda kunoti mugare yandakupai ine uchi nemukaka, kune ndudzi dziriko dzinofanirwa kuparara. That's point number 1. Point number 2 pa29, zvikanzi zvino kana Jehovha Mwari wako achiparadza pamberi pako ndudzi idzo dzaunoenda kwadziri kundodziita dzako, ukadziita dzako, ukagara munyika yadzo, uchenjere. Panapa pari kunzi uchenjere, kuti urege kunyengerwa
kuzodzitevera idzo dzamboparadzwa pamberi pako, kuti urege kubvunza vamwari vadzo uchiti, ndudzi idzi dzinoshumira vamwari vadzo seiko? Neni ndichaitawo saizvozvo. Usaitira Jehovha Mwari wako saizvozvo, nokuti ivo vakaitira vamwari vavo zvose zvinonyangadza Jehovha nezvavanovenga, nokuti kunyangwe vanakomana vavo navanasikana vavo vanovapisira vamwari vavo pamoto. Chinhu chipi nechipi chandinokurayira, chenjerai kuti muzviite. Navo vana vaIsraeri vari kurayirwa panapa. Zvikanzi ngwarirai kana mapinda mukati menyika iyi. Ngwarirai, chimwe chinhu chamunofanirwa kungwarira ndechekuti kune ndudzi dzamuchanosangana nadzo dziriko. Zvikanzi musafurirwe, ngadziregere kuita musungo kwauri, kuti iko mugonodongorera muchitiko ava vanhu ava vanoshumira vamwari vavo vachiita sei, vanombozvifambisa sei, vari kuzvigona sei. Hanzi muti tichaitawo saizvozvo. Zvikanzi nekuti vanhu ava zvavanoitira vamwari vavo zvinotonyangadza Jehovha. Zvikanzi chimwe chinhu chavanotoita ndechekutiko vanopisa, vanoisa vana vavo mukati mechoto as devotion, kuratidza kuti iko ndazvipira kuna vamwari vavo, inini ndinonyangadzwa nazvo. Now, chinhu chainzi naJehovha ndinochivenga pamusoro pendudzi idzi, musazodziteere manamatiro adzo. Zvikanzi vanoisa vanakomana vavo nevanasikana vavo mukati memoto. Mukati mezuva ranhasi, vana vaMwari, munoziva here kuti iko pane dzimwe tsika dzatinoita sevabereki? Tiine vana vedu mukati medzimba dzinosvika pakuremedza vana sekunge tavaisa mukati mechoto. Ndoda kukuudzai vana vaMwari, varipo vazhinji mukutsvaga mari. Vari kuenda kunotsvaga mari kunoromba, asi zvinorombwa ukoko zvinouya zvine musengwa nemhiko dzinenge dzichiremedza vana. Vamwe vanotengesa vana vavo, they sell the souls of their children to the devil, only to find something chekuti iko vararame mukati meupenyu. Hama dzangu, musaremedza vana mukati meupenyu. Kuisa vana komana kana vanasikana vako mukati mechoto hazvina kusiyana nekuita bhizinesi rinorhana pakunzi mwana wako akurwara, kana kuti mwana wako arodzwa nemweya yetsvina kuti bhizinesi rako rienderere mberi. Waisa mwana komana kana kuti mwanasikana wako mukati mechoto. Kutsvaga mari nenzira inoremedza vana. Kuda pfuma kuitsvaga nesimba rako rose mukati meupenyu, kana kutsvaga simba rekuti uwane simba, hamene kuti uri kudei, asi rinotsvagwa kunzvimbo dzerima. Asi poitwa mhiko dzekuti iko tinoda mwana, tinoda mudzimai pamwana wako, tinoda mwana anofanirwa kurasika pfungwa, tinoda mwana anofanirwa kusekirifayizwa mukati meupenyu. Izvozvo kupinza vanakomana nevanasikana mukati mechoto, kupinza vana vedu mukati memoto. Kana tichirarama mukati meupenyu, vana vaMwari, ngatingwarirei kuisa vana vedu mukati mechoto nezvatiruda kutsvaka isusu for our selfish gains mukati mekurarama. Tosekirifayiza vana muzvinhu zvakaipa mukati meupenyu. Saka point number 2, point yekutanga yati iko siyirai vana nhaka kuti iko musavaomesere pakutanga upenyu hwavo. Point number 2, musaremedze vana pakuvaremedza pamweya nemweya yakaipa mukati meupenyu muchitsvaka kupfuma. Chechitatu, kana tichida kuti iko vana vasapererwe, kana tichida kuti vana vasaremerwe mukati meupenyu, nzwisisa kuti you owe your children a godly example. Iwo pachezvako mukati meupenyu utori nechikwereti chekupa vana vako muenzaniso wekutya Jehovha mukati meupenyu, kwete chekuvatauri kutaura zvakanzi naJehovha vadzidzise. Asi handisi kungotaura zvekutaura badzi, ndiri kutaura zvekutorarama muenzaniso pamberi pavo, zvekufamba pamberi paMwari, vagoona kuti iko mukati meupenyu karekta inomoldwa naJehovha, and the best decisions mukati meupenyu dzinotorwa munhu akazembera pana Mwari. Worarama upenyu chitema chiriko, asi zama nepose paunogona mukati meupenyu to give your children
a godly example, muenzaniso wakanaka mukati meupenyu. Mukaverenga kuna 1 Kings madzimambo ekutanga chapter 11 pavhesi ya 4 tiri kutaura nezvekusiyira vana muenzaniso wakanaka mukati meupenyu, kuti vana vasaumeserwe nemimwe muenzaniso inotyisa yavari kusiyirwa nevabereki vavo. Mukatarisa chapter 11 pavhesi ya 4 inoti iyo panapa, nokuti Soromoni wakati akwegura, vakadzi vake vakamutsausa mwoyo wake kuti atevere vamwe vamwari. Mwoyo wake hauna kuzova wakarurama kwazvo kuna Jehovha mwari wake, sezvakanga zvakaita mwoyo waDhavhidhi baba vake. Muri kuona nyaya iri kutaurwa panapa, muenzaniso wemwana uri kunziko, mwana uyu akaita zvakati akaita zvakati. Hanzi wakarasika Soromoni akwegura jakuchichi remadzimai raakanga ainaro. Hanzi vakamubvisa akanamata vamwe vamwari akwegura. Nekuda kwaizvozvo zvikanzi nebhaibheri haana kuzofamba nenzira yakarurama sekufamba kwakaita baba wake Dhavhidhi. Muri kuona kuti iko Dhavhidhi anga atosiyira muenzaniso, ende bhaibheri riri kutorekodha muenzaniso uyoyo. Now ndoda kutaurirai vana vaMwari, mukati mekurarama muenzaniso wababa, muenzaniso wamai wakakosha mukati meupenyu. Ende ndachida kutotaurisa kune mayouth vasati wawana, vasati wawanikwa mukati meupenyu. Haikona kuwana munhu usati wamboshanya kuti uone kuti iko kumba kwavo vanorarama sei, baba vake namai vake vanhu rudzii, imbovaonawo, imboita kanguva kekuvanzwa, kekuvaona, kuti uone kuti iko vanhu vanorarama sei. Ende zvimwe zvinobetsera kuvakomana, ndoda kutokutaurirai, ukatarisa mai acho unomva wanyasoona kuti mukadzi wangu kana achemberawo anenge akaita sei. Unogona kuona kanenge kapikicha kemukadzi wako, uri muona ari tsvarakadenga iye zvinoi, asi ukatarisa mai wacho unogona kuona kuti iko kana achembera tsvarakadenga yandiri kutorayo ichange ichiratidzika sezvizvizvi mukati meupenyu. Zvakakosha kuziva kwauri kuroora, zvakakosha kuziva kwauri kuroorwa. Haikona kungoita bara ramhanya, kungoita mawira mombe mukati meupenyu. Famba zvakanaka uchitya Jehovha, uchiziva kwauri kuenda. Nekuda kwekuti iko muenzaniso nezvaunoona pavabereki zvinoafekta vana zvakare mukati meupenyu hwavo. Hanzi iko Soromoni haana kuzofamba zvakanaka sezvakaita baba vake Dhavhidhi. Now chimwe chinhu chandanchida kuti ndikuudzei vana vaMwari ndechekuti iko panyaya yemuenzaniso wakanaka kuvana, tikaita muenzaniso wataita wezvakaipa, kazhinji vana vanodzikisa gejo kana vaakutiteedzera muupenyu hwavo manje. Nedzimwe nzira ndiri kuti iko makaona kuti iko David akatora mukadzi waUria 1, asi Absalom akatora vakadzi vababa vake vakanga vatowanda. Ende David akaita zvakaipa nemukadzi waUria mumba, asi Absalom mwana wake akazviita pamusoro peimba Israeri yese yakatarira. Vana vane nzira yekudzikisa gejo kana vaakufamba muzvivi zvako, kana vaakufamba mumaweaknesses avo, vanoenda mberi mukati meupenyu. Mukatarisa bhaibheri rinotaura nezvana Manasa. Vana Manasa vaya vanonziko Manasa paakabata ushe ari mambo, hanzi wakaita zvakaipa, akakunda vose vakamutangira. Manasa akasvikoti iko baba vangu vakasvika papi panyaya idzi, iye ndobva adzikisa gejo ndokuenderera mberi mukati meupenyu hwake. Vana vanowanzodzikisa gejo kana vakuteedzera muenzaniso yedu yezvinhu zvakaipa. Kana iwewe waidzedzereka neka one day kuriko ndokubasa, ndokwaunogara uri vana musiya dzasukwa, mwana wako achadzedzereka nebhurongo, achadzedzereka nemushonga wechikosoro. Vana vane nzira yekudhibhisa zvawaita iwewe, woita zviri wese mukati meupenyu. Hama dzangu, muenzaniso upi wauri kusiyira vana vako? In all your decisions, in all your dealings,
uchidhila nehama dzako, in all of your dealings, even in your business, muzvinhu zvose zvauri kuita mukati meupenyu, zvibvunze, gara pasi uzvibvunze. Madecisions auri kuita ari kushepa upenyu hwako, ari kusiyira muenzaniso upi? Kana ukaita zvishoma, vana vako vanoita zvizhinji, vanoita zviri wese. Kana uchiita zvemasmall house, mwana wako anovhura brothel. Ukasazvingwarira mukati meupenyu, kana vakuteedzera zvivi zvawakaita mukati meupenyu, ndoda kutaurira vana vaMwari, kana uri robha, mwana wako achaenderera mberi. Kana uchiita zvekuzvomora zvikwama, zvekubatira vanhu mapanga, mwana wako achatoita ami yekunorobha vanhu, vacharobha mabhengi, vatoita zviri pamusoro vana kana vachitarisa vabereki. Asi kana uine mienzaniso yakanaka, vana vako vanoisa simba pamuenzaniso yakanaka. Kana une tuckshop, vana vako vanogona kuzovaka esupermarket, muenzaniso wakanaka. Asiwo mumuenzaniso yakaipa, vana vanodzikisa gejo kana vakuteera zvivi zvemadzibaba avo mukati meupenyu. Saka we owe our children a good example mukati meupenyu. Musasiyire vana nhaka yeexample yakaipa mukati meupenyu, kufamba muzvivi, kusviba mwoyo, utsinye nezvinhu zvakaipa mukati mekurarama. Don't leave them that example mukati meupenyu. Chechina chatachida kudzidza kuti tisaomesere vana nechinhu ichi ndechekuti iko, makamboona here kuti pane dzimwe mhuri dzakadaro dzekuti iko vana vasvika pachikona chekuremedzwa nezvinoitwa nevabereki, ndo vanotomira pakati kudzirira dzivo. Vanotomuka, unotowanzwa vachitoti mudhara atanga kana kuti mai vatanga, bope ramuka, vamwe vanotoita kutosvikopwanya dhoo, vokuita kukatanurai, muchida kupondana, muchida kudzipana, votoita kudzipinura. Vana ndo vanotomira kuti ho makasa ho. Muri kuremedza vana kana muchiita zvinhu zvakadaro. Vamwe vanoremedzwa in this violent nature inenge iri mukati memba. Vamwe vanoremedzwa even emotionally, kuti iko baba namai vasvotana, kana kuti varambana, kana kuti vari kupulana kurambana, kana kuti varambana asi vachiri pamwe chete, asi mumwe nemumwe anotora mwana uyu agodurura zviri mukati nezvakadzama nezvakadzika nezvemuimba yemukati, vagodurura pamwana ari fomu 1, angave mukomana angave musikana, vachida kuedza kupenda pikicha yekuti baba vako vakashata. Mumwe anouyawo zvakare agodurura poison yekupenda pikicha yekuti iko mai vako vakashata. Hama dzangu, muri kuremedza vana mukati meupenyu. Vana vazhinji vanosvika kunga vachaputika musoro, vamwe vanokotsera mumaclassrooms, vamwe vanotadza udofo hune mbiri mukati meupenyu. Zvimwe zvacho vakaremerwa. Vana ava vanoremedzwa nevabereki mukati meupenyu, ndo vanotomisa mafaiti pamba. Mukaona zvakadaro, muri kuremedza vana mukati meupenyu. Hama dzangu, ndoda kutaurirai, baba vebenzi havana mufaro, asi mwana akaita baba benzi, mufaro haupo mukati mekurarama. Musaremedza vana. Panorwisana mikono, huswa hunosara hwaoma. Panorwisana vabereki, panotukana vabereki, the grass that suffers vana. Imi sevabereki munogona kusvotana henyu, mumwe kwake, mototaura kuti irombe iro, handisina kana basa naye, wotonoroorwa, ugogara upenyu hwekutofara neumwe murume. Asi munhu wamaisa murwenga, munhu wamaisa mupani ine mafuta ari kupisa, kusina kokujambira, munhu wamaisa pachomanikidza, munhu wamaisa pachimbeto, vana they suffer kazhinji kacho nekuda kwemadisputes anoitika mukati mekurarama, mukati meupenyu. Saka ndakanchida kuti iko Mwari atikomborere, atiitire zvakanaka. Munogona kuitirana tit for tat mukati memba yenyu, ugoti nekuti andiitirawo chakati,
ini ndoda kunomuitirawo mashura, akanditsvagira musikana akaita upombwe nemusikana webasa, iniwo ndoda kutsvagawo zvangu zvigoitika. Imimi ndimuri kukandirana mascad missiles ekusvotesana mukati meupenyu, uko tigi runzi rimwe tigi murimo mukati memba. Muri kusvotesana, ende kana wamusvotesa murume nezvawazomuitirawo zvakaipa, unonzwa mwoyo wake uri kunyaradzwa kuti at least ndadzoserawo, ndakandawo fight yangu, murume wotsvagawo chimwe chekuti aite. But have you ever stopped to wonder and think kuti ko vana venyu, how do they feel? Imhuri iri kuenderera mberi, ingoro yakasungwa vana ivava, ngoro iri kuenda kuchigayo, asi haina girisi. Kune kukweshana kuri kuita simbi, asi muri kutofamba, ichikochikari chiri kutoenda kuchigayo. Ende muchikairi vabereki vanogona kuti iko hatina basa negirisi pamusha pano, muchikairi anogona kuti hatina basa negirisi, vagotoende kunotoendwa kuchigayo kuchitodzokwa, ende vanhu vachitodya nechigayo neupfu hwatakurwa nengoro iyoyo isina girisi. But kana dai maimbobvunza ngoro kuti zvakaoma sei kuti iko pararamwe simbi dzichidyanana, manyazonzwisisa mukati meupenyu hwenyu. Ndoda kutaurirai vana vaMwari, ngatiregei kuremedza vana mukati meupenyu. Chekutanga ndingodzokorora zvinezvi. Chekutanga, vasiyirewo nhaka, vaone pekutangira mukati meupenyu. Vana venyu vaone pekunongedzera kuti ichi baba wangu vakandisimudzira ndichakati, chingava chikuru chingava chidiki, angave mazano. Chechipiri, avoid all spiritual burdens. Musaomesere vana nekuvagadza mweya yakaipa, kuvatengesa kumweya yakaipa nekuda kwekupfuma kwenyu. Mwari anorova neshamu situation yakaita saiyoyo. Muri kudenha ruvengo rwaMwari mukati meupenyu hwenyu, ruchakuteverai kusvikira mapinda mukati meguva, nekuti maisa vanakomana nevanasikana venyu mukati mechoto, nekuti muri kuda kupfuma. Chechitatu chatataura nezvacho ndechekuti we owe our children a godly example, muenzaniso wakanaka, nekuti zvatinotadza vana vanodzikisa kecho, voteera zvinhu zvakaipa mukati meupenyu. Chekupedzisira, musaremedza vana kuti vaite vanomira mamediators, vanoita kukubatai muchida kurwa. Vamwe vacho they are too young to carry those burdens. Vamwe vacho munovaremedza emotionally. Uyu arikuda kuwana favor kumwana, uyu arikuda kuwana favor kumwana, mwana anodzimara kunge akuda kupenga nekuda kwezviri kuitika mukati memba. Hama dzangu, musaremedza vana mukati meupenyu. Mwari ngakukomborere akuitire zvakanaka mukati mezuva ranhasi. I also want to pray mukati mezuva ranhasi. I want to pray for those children vari kurarama in very, very difficult situations, masurvivors for a long time. Vamwe vacho vanodzamira pana Jehovha zvinotyisa. I want to applaud you, imimi vana muri kufamba nenzira yakadaro. Vamwe they resist temptation. Zvimwe zvacho zvinenge zvida kungoti ibva pamba, enda unoitiswa nhumbu chero nakwe, but makagara murimo mukati mechoto, chikoro chakutopera. Shingirira mwanangu. But I want to pray for those children who are in difficult families, who are in difficult situations mukati meupenyu. Amene kuti chichiri kurema mukati meupenyu. You wish kuti uone baba wako namai vako vachimbosekawo vari pamwe chete, but you have never seen their smile mukati meupenyu. Maybe it has just been announced kuti iko pana mai nini vapo, ende uri kutambura. Pamwe mai vako vakatotandaniswa mheno kwavave, pane umwe wakaigirwa mumwe mudzimai ane hasha dzinotyisa kurarama kwako. Vamwe vanorara mumakomo, vamwe vanorara panze, vamwe ndo vanoita basa kusvikana 1 o'clock mukati meupenyu, vamwe varara kare kare, vari kutambura. Vabereki havapo, madecisions akaitwa navabereki, maybe they are affecting you. I want to tell you something. Jesus cares for you in that situation. May God bless you. May God be with you mukati meupenyu. Ngatinamatei vana vaMwari. Baba wedu vari kumusoro kudenga, toda kukutendai nenguva yamatipa yekunamata nekukumbira kwamuri. Mukati mezuva ranhasi tadzidza pamusoro pevana,
kuti imi munoda kuti tichengete vana vedu zvakanaka mukati meupenyu. Munoda kuti tivasiyirewo nhaka nepekutangira. Hamudi kuti tivaremedze nezvinhu zvemweya yakaipa mukati meupenyu. Zvakare hamudi kuti vaite burden yekuve mamediators yekunetsana kwedu mukati mekurarama. Tinokumbira nezita raJesu kuti mutibetsere. Zvakare munoda kuti vana ava tivasiyire muenzaniso yakanaka mukati mekurarama. Mwari, hatina kuita saizvozvo. Tine urombo, tibatsirei. Mukati mezuva ranhasi toda kunamatira vana vari pachomanikidza, vana vari muchoto, vana vari on the verge of suicide. I want to pray kuti iko Mwari musembere pedyo and help them. Batai neruoko rwenyu, reach out and hold their hands. Muabvise kumweya yakaipa nekuna diabolos, muvaise pachipfuva chenyu, vagofamba nemi, vagoshingirira, vagosimba zvichanaka chete. Nekuti imi munonzwa kuchema kwenherera, munonzwa kuchema kwevana vari mumasituations asina kumira zvakanaka. Rescue them, vabetserei, give them tough hearts dzekuti iko vakwanise kurarama and grow out of those situations mukati meupenyu. Zvazoita vazarire mikana, vagonobetsera nekuve mienzaniso yakanaka mukati meupenyu hwavo. Zvaitwa zvapera, nyorayo mazita evana vedu mukati metsamba reupenyu. Muzita raJesu rinogara nekusingaperi. Amen. Munze onyengerera na nzvimbo ya Jesu, unopambatsa nguva ana basa ra Jesu, usapambatse simba ana basa ra Jesu, auyenzi kukunda kana kuwana mweya daita warasika ana basa ra Jesu, unotsvaka upfumi ana nguva ya Jesu, usingabati basa ana nguva ya Jesu, rufaro neupfumi ndizvo zvino unora kuedza kuzvifadza ana nguva ya Jesu, watakura zvenhando ana muchero wa Jesu, auna bamisumbu ana muchero wa Jesu, auna kana chiro kuripa basa rako, auwani rufaro wakumbana na Jesu, auwani rufaro wakumbana na Jesu, auwani rufaro wakumbana na Jesu. Ngandifane na Jesu, awe mponesi wangu, tizatenyine rudo, tipfawise senjiwa. Ngandifambe sa Jesu, murwendo rweri pasi, tiri murombo mweya, karaine nimpongesi, kana achinzwa
shiri zimwe dzichiputsika adziitire mutsangeri anondinzwawo anonditungamira nekundiregerera ngandiitwe mutsvene karaine nimponesi ngandifane naJesu mukurarama kwangu ndizorore kunemwi panzvimbo inyerere ndibarwe patsvaini nerudo rake Jesu ngandiwe nerutendo ngaraine nimponesi ndibarwe patsvaini nerudo rake Jesu